Right, masikera sei comrades. Tarangu ndinonzi comrade Nyoka Mabhunu. Kana vari kuita zvavari kuita, member of parliament akachedzwa kufamu ngavaende, asi zivai kuti ED atadza kuprovide even basic human rights kuvanhu munyika. Haana chaanokwanisa kuti aite, kushaya mvura, magetsi, mishonga muzvipatara, mabhezari, mvura yakachena. It's a sign yekutadza kutungamira here. Even pamba ukanga uri baba kuona wakutadza kuti uchengete vana, unenge uri baba anenge akafa musoro asina pfungwa. But anyway, kuseko renyu rekuopposition party cherechedzai member of parliament ari kuenda kupick up farm. Vanofana kuwanyora vanhu ivava vanenge vari vatengesi vemhando yepamusoro, havasi kusevha mainterest ekuti vanhu vararame, vari kusevha matumba avo kungopiwa mari. Iwewe unonzi chabangu uri tsvina yemunhu. Kana panapa pane opposition party ari panapa, ende munoudza chabangu kuti uri tsvina, hanzi anyoka yemabhunu uri tsvina yemunhu iwe. Anonzi chabangu iyo uri tsvina yemunhu. Unobuda uchitaura kuti ED akanaka chi ED. Iwe imimi vamunangagwa president vedu mungafurirwe kuda kubvisa maministers kana makaita reshuffle kana makaita chi. Hazvisi kuzochinja kuti imimi personally muende kumba kumudya ndigere. Hatina problem nemi. Chatiri kuda ndechengoti endai, hatisi kuda kutomboti musviswe pakaoma. Chatiri kuda ndechekuti endai kuprazi, munogara kuprazi. Zvokuchinja kubvisa maministers, zvokuchinja kubvisa chi, hazvitadzise kuti ku90 days muende kumba izvozvo. Kubvisa Isaac Moyo pausi aiwo boss hazvichinje kuti mimi ende kumba. Imimi ndima wati kutoda kuti muende kumba imimi. Nekuti ndima katendedzwa nemasolsi. Imimi first. Mamwe maministers ese atichadhira nawo after you. And we are going to do restructuring. Imimi ndima wati kuda kuti muende kumba musiye basa. Nekuti makatendedzwa nemasolsi. You are the reason why Zimbabwe are suffering. Imimi wamunangagwa ndima wati kuti muende kumba. First, imimi ndimufana kutanga kuenda kumba. Saka zvokuti munoita reshuffle kana makateta mangwana itai vamwe mangwana, but muri kuenda kumba chet. Izvo zvazvisi kuchinja izvo. Pasina vatengesi. Uri tsvina iwe, unonzi ningi iwe, unonzi chabangu iwe. Uri tsvina yemunhu. Wafunga kuti unotengesa kupiwa mari iwe, kupiwa mari. Haunyari here kuti unovhoterwa nevanhu, kuti unomirira vanhu muparliament. Unosapota tsvina dzekupick up farm izvo.